Wanna eat like my Chinese. Saka anenge asikagoni hakuna kudya nemaoko. Anenge asikagoni unofa nenzara. Chingori neme4 mazai. Handitoni. Jesus Christ. Chicha chào chào em. 很欣赏。chào em. 找一下。找一下。Compliment. 嗯 You have to be like this. 嗯 Like this. If we are sitting. 找一下。很想呀。 Like what? 吃晚饭。 Don't know. You don't even know how to. Yes. Oh yes. Kuku, look. Look. Look what? Andikona zvakaita ndosaka ndiri kukwanisa kutora ndozvanenge akaita moyo. So. Andikona andogara zvona. Chichi wangu. That's cheating. Munhu arura nenzara nhasi. Nothing. Kuku. Yes, eat that. Kuku into inonzi cheating manje. Gware. Ndiwatanga kuti pane makono gwara. Ndipe chibhetanisa kubhini not for us people. Chickens are this. I can't believe it. Ndakukunda ka? No.
akambe hivyo ndatogota wagutera uko zina nchilaka nenda zvinombura nemaoko kai handizomutso kumatikofu kunda kunzigadzika nake ndifurahira 2-3 masai